Kwedu no kwedu no maBuja, tauya ano nhau dzanyasi zuva rochisere mwedzi uno waGumiguru. Tiri kutanda ano nyaya vhurika manhoko yano. Kwaino akuru hurumende makurukota hurumende. Kwai hurumende yachinja maitiro yaakuti izvezvi yaakuda kugonatsa kuti vanhu vakone kugopuwa mapepa anoita kuti vakone kugosenzesa kuendesa kumabhengi kunyoresa vachigona kugotengeserana ivhu. Wakapuwa ivhu panguva yokugohwewa kwovhuya naMugabe. Ah ya pakanyangara apa rekai tione kuti zvinenge zvichitekera sei ipapa vari pekuzoreketa zvizhinji kuti zvinenge zvichiita sei asi wandoreketa kuti nguva ino tichiri kupamba matsamba okuti munhu apo aivhupa tsva pokare tichiri kupamba matsamba okumakore makumapfumba mwene pfumba mwe 99 yelish ai kwai tichiri kupamba izvezvi watomirira ipapa kuti watande nyaya oyi asi mukaringa kureketa kwese kwaita waribe ugoreketa kuti tiri kupa vanhu mapepa okuti ivhurara chemunhu anonzi pachirungu matitle deeds waramba vari kunzvenga nzvenga vachindoreketa zvimwe nozvinono zvinono zvino asi waribe kuburitsa inzwi rekuti title deed kureketa kuti panenge pari kupuwa pamatitle deeds rekai tione pano zheti rinenge rarongiwa ipapa munoziva kachanja chopfeni chowakuru chinogaro reketa kudando ipapa mukandoona zvadari mozoti pane wavakuda kuvhurira wakavhurira iwawo wakavhurira iwawo wakaita zvavanoita wakaboya mari kana kuri kuboya mari wati taakutengesa ivhu taakutengesa wobva waboya mari iya wobva waenda zvavo nyarara asi wari kuzova kuti aiwa tanota kureketa kuno regai tirambe takazviringa vamwe wangu wava kutopembera ipapa kuti ndozvakureketiwa nachamisa panguva yatsvakatsigirowo sarudzo dzakapfuura dzidzi vaichamisa agotoreketa kuti toda kupa vanhu matitle deed kana taferefeta kuti munhu mubodzi anopurazi ribodzi chere sokuziva kwedu kavakuruwo nemapurazi nomuzukuru aripe kuzvariwa anenge anopurazi rachi ratomumirira kare asi ari pakaita kunyangariwa rekai tirambe takazviona kuti zvinopera nokupi nokuti pano nyaya chaipo tikaenda kumatareo dzimhosva ipapa kwainodare guru munyika nzvimbo yopenharonga ngavamire kuchera chera zvavari kuita vachichera goridhe ikweyo nokuti macherero avari kuita ari kuvhiringa nharaunda ari kuvhiringa vanhu nozvipfuyo zvavo kunzvimbo yopenharonga iyoyo rekai tione kuti zvicharamba zvichitetekewa chere kana kuti inenge yandoita heno masoko awira chero paawira pari bahano atetekera ticharamba hedu tichiringa ipapo pokare tiri kufara kuti kune vanhu vanosvika awana wanzi wagopuwe mari inoita zviuru makumi mana zvomari yekuAmerica yokuti wakakubiwa munguva yomupfigwa iya nomasoja tikuramba tichitenda mukuru wemasoja nomukuru nogurukota rinoringa nezvomasoja wese wagonzi ndiwo wari kufanira kuburitsa mari iyi chinotohwadza kunoti mari yonyika inenge ichiburitsiwa hwii kuti iri kubva muhomwe dzavo dai agobva muhomwe dzavo waichinja maitiro nokuchimbidza chaiko tekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinenge zvichiena nopapi wachina wari kuramba vachindotanikiwa kuti kwai waparadza gomo roBoterekwa riya kwai pari kuita kudhurwa Mhanduwe mudhuriro wari kuita paribe akambozviona zvakadando kwaipo anodhurapo unoita kuona chapwititi Mhanduwe kuita kufukira mugwagwa wese woBoterekwa uya panenge paripe kana anopfuura nguva yavanenge vachidhura iyo idi masango ari kuita kuparadziwa waye waitemba kuti tinoenda Zimbabwe Zimbabwe iri kuparadziwa paye paboterekwa paye hoho isusu vanoita zvaJesu tinondoramba tiri kuti zvifananidzo zvese zvinofanira kupwanyiwa Mhanduwe kuti nyika itande patsva zviite zviri nani ndo zvaita kuti tiite kukuwadziwa nonyika kudari rekai tirambe takazviringa tikaenda kumanhize wagonzi noheraldi kwai wakutonhadzira magetsi anosvika mamiriyoni omawati makumi mashanu 50 megawatts pachirungu omagetsi asi iwo kwai vari kundoda basi makumi mairi nomasere kureketa kuti paneo paine makumi mairi nomairi avanzi vachazoisa kunyika kuti nyika isenzesewo heno maBuja kuti chokwadi chere kana kuti manyautsamukama zvovakuru hurumende munotozotenda kunzi aiwa magetsi acho aakuuya zvechokwadi rekai tirambei takazvozviringa kuti zvinenge zvinanopapi
wanochera mangoda kumurowa kukambani yomurowa warikuita zvokuratidzira kuramba basa ipapa nonyaya yekuti haa waita anonguva tiri pekubhadhariwa mari hehe kunokoona wanochera ngoda waita nguva ari pekubhadhariwa mari Mhanduwe paita kunyangariwa kwedu kuno wanoita makwari waya zvinondoramba zvindori zvibodzizvo panenge paribe chinochinja rekai tione kuti iwa wari kuramba mabasa wavo wachaita sei tikundoimba kuti kambani yavo ichareka kuwadzinga ikatora vamwe kuti imimi mukware rekai tione kuti zvinopera papi tini takangoringa harichikunyepaii kunzvimbo yobedbridge ava vanoita zvokupisa chicheriwa chokrome paiwanodya magetsi akawanditsa vakutonhadzira magetsi yavo vari kutovakirwa ipapa anovachina kuti vanhadzire magetsi yavo kana vanhadzira magetsi yavo vanenge vaakutopa nyika mamwewo magetsi anenge asara asi haati kuzvitenda rekai tione kuti zvinenge zvichiperera papi painzvimbo yebedbridge kureketa kuno iri kuita kuita besanwa Mhanduwe kwira nokudzika kwira nokudzika batai murefu batai mupfupi wari kuita karikiriki kokuwaka kuti waite nzvimbo iyoyo inopisirwa chicheriwa chokrome ichibva changokurosa runjanjika ichienda kusouth africa imwe pakaita kunyangariwa pari kuita karikiriki rekai tirambe takakaringa kuti ikanosvikira papi tinenge takandokunyepai Mhanduwe kumatarodzi mhosva amosi chibaya nyaya chenyasi yenge irimo mudare asi mutongi agota aiwa ngaabenhuke musoo muvhuro ndo pandinozoreketa kuti zviri kutekaira sei kwaizuva rochigumi noribodzi maBuja pakaita kunyangariwa chaiko rekai edu tirambe takapaninga ipapo tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaira sei kuti azoziva kuti achapuwa bhero chere kana kuti paribe heno maBuja mutengo peturu mwedzi uno kwai peturu yadzikisiwa yaakuita dhora ribodzi nomasendi makumi mana anopfumbamwe kubva pamadhora padhora ribodzi nomasendi makumi mashanu anonhatu mwedzi wapfuura dhiziri iri kuita dhora ribodzi nomasendi makumi mashanu kubva padhora ribodzi nomasendi makumi mashanu nomashanu mwedzi watabvayu tikuramba tichindotenda kuti iye zviri nani zviri nani painana hasa humwe bana hwi Mhanduwe ya asi rekai tione kuti zvinosvika papi ndegesta nduna heno akamunyepa kuti waakutamba nomoto iwe ipapa agotonzi aburika ari kuti aiwaba ndambomira zvokuita zvananida kuita zvokuti ndibire kanzuro yokuharare nokubulawayo mari inoita iwanhu vanonge vamisa dzimotika wayo rekai tione kuti achazozviita sei ada kuzozvitanda riini izvozvi achireka kugosungiwa izvozvi dai ari munhu wobato rinopikisa rindoreketa basi kuti ndozvandakiita akatosungiwa kudhara rekai tione kuti zvicharamba zvakadando chere izvozvi zvichagwisa vamwe vanhu rekai tirambe takazviringa hedu wiki nerechivhayo atanda pokare maitira achaye kwaihwendo huno aenda kune inonzi John London Gomo Trust akagohapa zvuru mazana mairi anomakumi mashanu zvomari kuamerica pokare nomotika urudzi Ford Ranger yegore rino kwairi kupuwa iye ari kutungamira iyo sangano riri kuti aite madiri ajojina nayo kamushini kacho kakaita kunyangariwa Mhanduwe kanombopfa kombomuka pakanomuka kanoita kumukira tu chaiko rekai tirambe takaringa uku vamwe vanhu vari kuchema kureketa kuno nguva yavagotenga iyo mangwenjere orbz aye agonzi ndo goridhe gold coins pachirungu waifungidzira kaa kuti iwo vakangwara kudarika vamwe vanhu vese vachibva vati kuvhaira kuti ya isusu taita kusungirira mari yedu yabva yasungirira nokuti kwai makoini ogoridhe Mhanduwe anochinja bamutengo orerere ya wendo huno waita kugadzikiwa pasi towanyepa kuti vakuru vavo vanoita zvinhu ba zvinobhenefita vanhu asi vanenge vari kuda kundoita kuti vaone mukana iwo kureketa kuno mangwenjere iwayo akagwa kubva pa makumi matatu nonhanhatu kuenda pa makumi manomwe noribodzi padhora ribodzi rokuamerica Mhanduwe
pakaita kunyangariwa wosaya kuti ko goride zvariri kuwana wani zvariri kutosimba wani kudarika mari yekuamerica pasi rese ko imimi sei reiri kugwa wobva waziva kuti paribe goridhe apo maindoitiwa kunyepiwa zvamunoda kungwa Mhanduwe vanhu vanoguta paidi vanokwana pakunyaya yekuda kubirwa iyi rikai tirambe takazviringa kuti zvinopererepi toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno ipapa musouth africa bato roda ragota tichada pakureketa noanc panguva iyo yavari kutsvaka kuti woita sei munguva dzokuti kuisiwe mumwe meya kunzvimbo yotswane rikai tirambe takaparinga kuti panenge pachiita sei kumatare emusouth africa kwai kuno vatatu vakanzi vakaba mari kupurazira ramaposa roparapara rikai tione kuti kuparapara kwacho vari kuparapara kusvikira papi tinenge tichindokunyepai kana pano zvimwe zvabudika nigeria kwaiyata yareketa iyo kutoti ata akutanda kutengesa mapfuta odzimotika ari pekupepetiwa aye crude oil pachirungu kwai taakuitengesa nomari yomanaira taakuita zvomari yedu hwii kuita mari yekuamerica muri kuzviona kaye zvomanduwe rikai tirambe takazviringa kuburkina faso vari kuti iwo ya ipapa taakuto migodhi yese taada kuitora kuita yedu migodhi inocheriwa mapfuta odzimotika goridhe nezvimwe zvakadando taada kuita yedu Mhanduwe wakazvikona izvi kana wakareka ugoba hawo mari dzacho aiwa tinoti ndizvaita zvizvino rikaitione wazhinji kaaona kuti waita kudari wotanda kumora zvakaitiwa kweduno muri kuzviziva kaa Mhanduwe kuti pakaita kunyangariwa rikai tirambe takazviringa izvo uku kuEthiopia mukuru mutungamiri wenyika ikweyo akati ndikudya marasha Mhanduwe ndikuda pazvokujairiwa atadza kuitana nomutungamiri wehurumende ikweyo akati iwe burikai bva ipapo inini ndaakuisa mumwe akachinja aka president weikweyo akabisiwa akatsiwa naiye anga ari anoona nezvousahwirana dzimwe nyika foreign affairs minister pachirungu rekai tirambe takaparinga apo wari kureketa makwai wari kuti iwo kwai pobhiya anenge akika akika mugoro kupfa achemhanduwe rikai tione kuti zvinosvika papi izvi wahurumende yacho wambobudika wachireketa kuti aiwa manyepo asi rikai tirambe takazviringa yedu tinoziva chokwadi kaa chinoramba chindobudika pachena zvizvino kuna meya worimwe guta kunyika yomexico kwai akapinda pabasa mazuva matanhatu apfuura nyasi aatodimuhwa musoro waandotsvetsiwa pa aish wakomana zvakaita kunyangariwa mweya wachenga uzorore murugare hino kuti wazviitawo wazviitirei kana kuti zviri kutekaira sei ticharamba hedu tichiringa kuti zvinenge zvinanopapi tinenge tichindokunyepai kunyika yochina wari kuita kupembera kureketa kuno kuna chiremba anga ari kunzvimbo yoshanghai akaita zvokuvhuya munhu muhwere achimuvhuya chiropa chache kuti abise chihwere chiripo pachiropa azviita izvi ari kumakiromita anopfuura zviuru zvishanu kubva kune muhwere iyu achiseenzesa marobhoti Mhanduwe awa kuseri kwokuseri kuseri chaiko aiwa tikuramba tichirova manja kuti ndokubudiriraku ndokubudiriraku zvino ndikaiti kuzviteedzerawo dai wakuru wekwedu waizvida wainge wakatozviita kare kare chaiko charamba takaparinga mukahatikidzwa kanyasi ipapa kumuzambiki wanhadzirira manji zvese zvaakunzi zvanhadziriwa zvapo kuti waite sarudzo zuva ramangwana tikuti makorokoto makorokoto anenge ahwinayo ngaahwinetu zvino aite zvakanaka zvino nyika ibudirire irekewo kuramba iri nyika yekutambura tiri papo tagumira pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe nhau.